azumbogetsa yama. Alright. Alright. Oh, badi lagi dengan aku kerana. Orang mau juga kadra kan. Jajo Nduna. Ah, kita berapa bidan kita. Bhebhe acha say Bhebhe. Ai watarodwa na Bhebhe. Bhebhe asikwadza, Bhebhe tingatamba naye. Ndinanga. Ndikadati ndikurukure matambira ngetina Bhebhe. Vanhu nokwanisa kutadza kuzvinzwisisa but Bhebhe handirwadzi. Handika. Ndekuri kunzi jeri pamwe daiso kutaura kuno ndina Bhebhe. Handika. But ndingoti Bhebhe famba hako. Handika. Tasangana ikoko. Handika. Ndaona masito wako. Aiwa, nice one. Mashoko mahombe. Ajita.
bwana mlimo mwenyewe. Mana ubu aman. Bhebhe. Yeah. Get us from a distance. Excuse me.
Sorry. Tinotenda kwamuri mese norudo rwenyu kunyanyisa ndinotenda ambuya amai vedu akamukodzera vakamuchengeta ari mudiki kusvika asvika pazera raari aifungawo kuti atakura savangu agoyarutsawo savamwe asi hazvina kuitika saizvi sokufunga kwedu mwari waita kutonga kwawo zvinoziva kuti munhu wega wega ane mazuva mashomanana panyika saka munhu akangwara anofanira kutsvaga chechi achiri kurarama anamatire mweya wake kuti kana azosvika pachinhano ichi agowana anotisangana namambo Jesu Kristu pasava nekuzonyadziswa. Saka vanenge vasina kutsvaga Jesu Kristu ndiyo nguva iyo ino hazvinei kuti inguva pashaya umwe, asi titsvaga Jesu Kristu ndiye achazotipukuta misodzi, masodzi okupedzisira kuti pasava nokuchema kana nendangare. Saka ndingati mese ndinokutendai norudo rwenyu rwamaratidza. Ndinotenda. Mhlanga bora.
Uzapedza kugadzira muda wemax. Ibe. Chuto mulise. Taka kitu bana. Tambenge tiri mwe. Objar. Wedzera machena wena. Ada mana ka? Magido. Kuda kusumzuka mwera ayi kwako. Atisina kaki. Atisina fires. Tagadzira ko. Kumura raum. Aipanya yese bayanaka akakudubura mkazi anenge 35 Wedzera zvimwe. akasiya hapana baba paisiya lero panoona nopenga neanoshaina aishika kumuri kwavo vasurukirwa chaizvo aimiramira Bhebhe akasvika vanhu muchitambudzika aiti iwe izimaniwe aingotokonyoa vati vada kushanda varakidza kuti tinayo aitengera munhu doro rake Bhebhe. zvadaro Ongesa moto. Tinotopedzisa. Thank you so much. Lazima wika midfielder. Next man ni goalkeeper.
kutora zita rake In memory of you. ndishuwewo ngaendewo Bhebhe ndisipo hapana kana munhu anambotaura kuti wakati chika It was just a fucking mic. A freelance mic. It was a fucking freelance mic. A fucking freelance mic. ambition, it's a mission.